don't create or accept any fake documentation iri kukonzera kuti zvinhu zvinetse. Comrade Nyoka Yemabhunu vangadai vakabuda last week, but hatizivi kuti zvigananda zvakaita sei kusvika zvatumira mapurisa nemamwe mapepa ane documentation iri wrong. Zvakazokwanisa kuonekwa nemutongi kuti aiwa, izvi zvamuri kuita izvi hatifunge kuti zvakajeka, ndipei nguva tiongorore mapepa ese kuti zvakamira sei. So neminamato tinowana vafundisi vari kutinamatira pano, nevemumachechi vanotifonera zuva nezuva vari kunamata kuti comrade vange vakachengeteka, vakwanise kuva nesu, tipushe revolution yekusunungura mhuri yeZimbabwe zvakanaka. Message yaComrade Nyoka Yemabhunu inoti chii? Message yavo yanga iri yeku-raise awareness panyaya yezvigananda. Haisi nyaya diki kana kuti nyaya yatingati tingatamba nayo. Nyaya yezvigananda inyaya yauraya nyika yese, yagwadamisa nyika yese, yaparadza magenerations. Tasvika pakuita system yevanhu wangori after money, havasi after service. Every government department, hapana kana department iri kufamba. Kuhealth tinozwa zvichemo zuva nezuva, but tinoona more than 3 million inoshandiswa kutengera macelebrities motikari vachitotambira, but pamwe pacho hatingavashori kuti voregedza kutambira nenhamo yatarisana nenyika, nekushayiswa mikana kwekuti unoendawo kubhengi uchinokwereta mari yekuzvitengera motikari yako uchidzosa mbijana mbijana. Ukawana mukana iwowo wanzi motikari, ruzhinji runosvika pakutambira. Asi zvinodzorera kumashure, ruzhinji rwese rweZimbabwe more than 15 million wasara. Asi tiri ipapo hatichadi kunyanya kutaura nezvayo, but tinoda kuti tijekeserane kuti chigananda munhu akaita sei. Tarisa nhasi president wekuBurkina Faso wakapinda manje manje vachibva kumauto vanonzi President Traore. Vari kutaura iwo kuti tine vapambepfumi vanogara munyika munomu, vanenge vachishare information yekuti yes tiri varombo, asi tikavati alright since tiri kutambura chiendai kunyika dzenyu, havadi. Zvoreva izvo kuti ivo vari kubenefita kutora maminerals edu vachinovaka kunyika dzavo, asi vanenge vachida kugara vachizviitira munyika dzevarombo idzodzo dzavanenge vachishoropodza zuva nezuva. Ndo saka vakasvika pakudzingwa. Then nyika yamumaoko akanaka. Izvezvi kumauniversities kwane free education, health services, migwagwa iri kugadzirwa, ende haisi kutora nguva migwagwa yekuBurkina Faso sezvakaita Masvingo Road yekuti yakatanga 1900 kubva pakapinda vakomana ava papower, nanhasi unonge uchingoturi muna Masvingo Road detour mombopinda muchidust road ameno makilomita mangani about 4 times murimo muzima dust road, hapana chiri kufamba. Ndio zvimwe zviri kutiratidza kuti mari dziri kubiwa. Ndio message iri kushayiwa nemacomrades nana comrade Geza nana comrade Nyoka Yemabhunu nemamwe macomrades ese anenge achiti vakomana, ngati tikasamira semusambangwena nyika inoenda kumawere, then we destroy a lot of generation. Vanoparadza sei generation? Waba maminerals, goridhe redu, waba madiamonds edu, waba lithium yedu, iwo chioko muhomwe chavanogurirwa nevapambepfumi vanochishandisa kuita madhiri ekupinza madrugs zvisiri pamutemo munyika. Ivo havasungwi. Vanenge vapinza vasiri mumadhiri ndo vaunozoona vakunyorwa munewspaper kunzi takasunga vanhu vemadrugs. So kana vari kusungwa vanhu vemadrugs, vana vaparara nemutoriro nedombo, vari kurwana kupi kana tiri kuti mapurisa ari kuita basa rakanaka? Kune vanotozikanwa madrug baronzi kunzi ava havabatwa. Madrugs ari kushandiswei? Madrugs, they are being used to destroy a generation. This is not something chekuti tinoramba takasekerera chitarisa chiti aiwa zvigananda ngazviite zvavari kuita tongoramba tichingoti pamberi nawo. They are making sure kuti the upcoming generation yezvimadhumdhum
They are making Mutoriro cheaper. They are making Dombo cheaper. They are facilitating the flow of any drug, tumbwa and everything. Ndo zvinoitwa nezvigananda kana zvichida kudestroy a generation. So kana munhu akarohwa nemutoriro anozotarisa sei kuti lithium yabiwa zvisingaiti munyika. Ndiyo situation iri muZimbabwe. Saka nyaya dzemadrugs idzi musashamisike, dzakatanga pakapinda waMnangagwa apa. Kubva panguva ya Comrade Mugabe kumashure kwesoko hatina kumbonzwa serious issues to do with the drugs sezvazvaita izvezvi. Wekuti ma-rehab centers ari kuzara kuitanga kuronzi pari kuitwa recruitment yemapurisa kana yemasoja. Wari wana wegeneration yechidiki wari kuparadzwa nezvigananda. Iri issue yekuti they don't want to be questioned in their process of looting the country. So mukanzwa patete tichiti say no to drugs nemamwe macampaigns amunoona lipstick anenge achiitwa makeup achishandiswa a few celebrities, those are not genuine campaigns. Genuine campaigns they no to drugs dzinobva kuruzhinji rweZimbabwe. Those ones dzamunoona dzichiendeswa mumagrowth point, those are makeup sponsored by the Ugandandas who are pushing drugs to destroy a generation. So tikaita generation yese tarisai wapfanha wese wama 2000 wamuri kuona munyika kuti tarisai ukapinda muBare unoona kuti wapfanha enda kuHighfield, handiti enda kunana Glenora, then ukaenda kunana Bulawayo woenda kunana Magwegwe, enda kunana Nkulumani, enda kuMakokoba Mzilikazi. Vana wedu they are done, they are destroyed, the whole generations are being destroyed by these drugs. So ndo zvinhu zvatiri kuti pasi nazvo izvozvo. So patiri kuenda kumarch kuembassy musi wa8, munhu wese ngaaende ari kuona kuti hondo yatiri kutaura iyi ndeyekuti revolution iri kufanirwa kuenda kumberi. Hatisi kuda uori hunodisturba any process yenguva yevanhu yasvika. Nguva yevanhu yasvika, ngaisiyiwe isvike sekuda kwaMwari kwavazvitendera. So we are not going backwards. 8 tiri kusangana maadmins vachatigadzirira information iri very clear about timetables, nesu tichiverenga kuti vanenge vachitiudza kuti chi, then towanikwa panzvimbo togoverana message, toendesa petition kuembassy. Asi message yedu iri kutiratidza kuti yasvika kunzvimbo dzakasiyana siyana. Nako kuSouth Africa almost organizations human rights, political parties ruling and the opposition, they are now aware kuti the political persecution iri kuitwa kuna Comrade Nyoka yeMabhunu is influenced by Zvigananda. So it's something chavakutarisa kuda kuona kuti zviri kufamba sei. Saka todaira kuti musi weFriday panoendwa kucourt, Comrade Nyoka yeMabhunu will be awarded bail, zvinhu mapepa awo afamba nemazvo, kwete awa vari kugadzira atakaramba tichiti pasi nawo atakakurukura nezvavo svondo rapfuura. So muwe nemanhero akanaka, vatsigiri webhora motsigira mabhora enyu. Ndodaira kuti nhasi isondo kune mateams ari kutamba, makorokoto kune wahwina, tough luck kune wadyiwa. Revolution ngaiende kumberi, tinotenda.